Passion Java has done it again. Asiya Uncle Epatan vari stranded vasina pekugara uye avatorera mota yavo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinorwadza Uncle Epatan vadzingwa pavairenta nekuti vanga vane 4 months vasingabhadharirwe rent. Zvaakaita Passion Java izvi ndo zvimwe chete zvaakaita pana Rocky zvakare zvekuti you actually record with him but you do not get anything in return. So vari kuti ivo Passion Java is a fake promoter. Zvanzi akanditorera mota yaanga andipa nekuti ndakatadza kuenda kuNational Sports Stadium kunge ndini ndaizoita kuti azadza stadium, and I'm now struggling. Paindirentera ndakaburitswa nekuti ndanga ndane 4 months asingabhadhari rent. Now I'm back in Epworth. Same zvaakaita kuna Rocky ndo zvaakandiitira. Apa all my pages haana mafollowers nekuti iye anoisa music yese kumapage kwake nekuYouTube kwake achiti ndizvo zvatakasainirana pacontract. Saka kunamata kwacho kuri papi kana kusingaoneke nemabasa. Vane mari vanoda kuramba vachigaya zvevapfumi nekureba. Ibotso chaiyo. Now ndiri kushanda ndega, handina manager. So Epatan aifanira kuenda kunosupporta benefactor wake kuNational Sports Stadium paiti ari kuda kuzadza paya, but Epatan haana kuenda achibva akangamwa kuziva kuti rent yake nechikafu yene mota zviri kubva kunani. So Passion Java akarwadziwa nazvo ndokubva atora mota yake back. I don't know when these people are signing their contracts, do they even read the contract or it is a verbal contract? Because kana uchizonzi music ndaisa kupage kwangu nekuYouTube kwangu ndo vanowana mari out of it, iwewe usingazivi kuti contract yatakasainirana inoti, and you do not even have a hard copy yekuti muinde kukoti munotaura kuti this is what we agreed on. Ndopa unongoona kuti mayouth hatisi vanhu vari right. Ukangopuwa kasadza ukaendeswa out kupiwe ukanotengerwa kashampagne wopuwa mota nemakey wakangamwa kuziva kuti there is much more in your music and growing your own pages kudarika chimota ichocho. You could have been able to pay your own rent using your own music because Epatan anogona kuimba. So manetizens are divided. Vamwe vari kuti iwewe ndiwo wakakanganisa wakaregerei kunobatsira mukuru wako kuzadza. Pamakapanana mota maiva mega muchisimbisana kuti garo robatwa apo neapo. Saka pedzeranai ikoko kwamaibatana muri. Handiti ndiwe wakaimba pusa mufanami, saka ndizvozvo iwe wakuda kunyanyovhurika sei iwe wakati zitipuse. Saka ndizvo zvimwe chetezvo mabasa ezvirufu kunyanya kuimba zvinyadzi too much. Tipe zvamakaisa signature zvacho muchatanga kuda kushanda mese. Muchatanga kuda kushanda mese tizive deal. Saka zvese zvamuri kuti makabirwa mari kana kuti chii, what if zviri izvo what you signed for. So ngatidzidzei kuverenga, tisangove vanhu vekunzi nekuti mbinga yapinda mutauni yati tisangane ndigodai wongomanyira kuisa signature yako. So this record label was put in place to make sure that vasinga afford vagonewo kurekoda. It says here the recording label is set to assist upcoming artists who do not have enough funds. Our charges are very affordable. Toda kuinspire kuti munhu wese agogona kuimba. Saka hatizozivi kuti kana vanhu vakuzobirana mari kana kuti ndo macharges acho ekuti obviously kana wakasainwa nerecord label you are going to sing maybe album rese woendesa ikoko ndo rakewo raanobenefita, then the rest of the albums for the next 5 years wotora iwewe. I think that was the price. But kana pasina hard copy animona kuti akutoti I think hazvibatsira. Asi iwewe Epatan wanga uchida kuchengetwa nomwe murume kusvika rini uchibhadharirwa rent uchipuwa mota uchimanya nayo mutown. Do leave your comments on what you think. Passion Java akaita zviri right kana kuti Epatan sumuka uzvishandire usiyane nekutevera vamwe varume.